Wachinzwa uri kuzvikwanisa sei naitani? Mama nditani. Mabanda osake unozvifudzira mumwe Austin akutorisa mombe kwasabhuku uri kupwa china mabanda baba vako vakazviondoona rugare pano pamuchani unati ndichame pano pamucha una step maga pano pamucha agara namaininika agara namainini application yakoka ura mainini pano ende uchaiona abuse ini handisi kukuabhusa nditokurayira mwanangu wazviwa mabhandi haana kana chinhu wazviwa munhu ari kutofamba une maraini achitsvaga basa rekufudza mombe fm fudza mombe unoridii uchisiyana nemabhuku ino wakutora mukombe muno munharaunda wakundinyadzisa ingongachita zvodadisa wane mwana angona chikomana achingotaura mazita akawanda wanda saizvozvi unonzi syndicate chii chinoi syndicate isyndicate yekukorokoza kana kuti chii uko unonotaura mamwe mazita kune mumwe musikana izvo muri vangani uko kuna mumwe zvione nhumbu waakuda kuita babarika iwe uri musikana mwanangu siyana nasyndicate zvasyndicate ngazvipere nhasi kana mufoni mako enda unodhirita kana wakanyora kuti syndicate ndoda kuiona foni yako next time wazvinzwa Pazuwai. Makadiko munhu waMwari. Unosimba munhu waMwari. Kodze kunodzoswa kwamurodi kudai? Ndangoti wande ndangoti ndida ndakudza ndidarike ndingofuna ndakananga kumba. Madokona inga nyika ine yakanaka wewe. Pamondo kwa makawiri kuno kuti unodzomutsa kwa mai wewe kudai zvakudo. Vanhu vanenge vatovhunduka kuti ko vanhu kana mwana ngave godos. Asi makadenya ntsatsi. Inini ndiri makadingo. Ndai ningo yakareba sekuchikuona iyi. Munhu anozvanisa zvanozvika mwana zvanoti anofuna kusvika mai atingambavanzi mwana wamai vangu zvisina hanzvadzi ndichakuda kudisturba yakakutsvaka unopi munhu waMwari takateerera ndofara kuti pana vapa pajikerere parodi pekuti akuti muzai takazoona vana sister kurodi kwamekusangosango koitesi panapa kana vanhu vanotaura zvavanoda asi hanzvadzi yangu Mwari vari kundiratidza zvinhu zvakati opo musoro penyu nangu ndo zvandakadaidzwa kuno ndosaka ndakauya kuno kundizoadresa masituations akaita saiyaya ekuti hazvina kunaka kunzisa saizi yenyu munoti maroorwa imimi imba yenyu yotsakatika zvakafamba sei munhu waMwari hazvitauriki asi ichokwadi kanisa kuti imimi once been married kuzvino hamusiri marriage ichokwadi ichocho nekunda tokuonai muri mumba saka muri mumba makati gare gare ndotona kamwana kanenge adika komana asi ndiri kutsvaka baba ndiri kuvashayiwa ndikaona kuti no marriage yakamhenge iri pasi hapasisina matondibetsera munhu waMwari aishanda kuchipatara ndiani ndini munhu waMwari tokubva basa rangu pera zvisina kana kumboshati zvafamba sei ematondibetsera munhu waMwari zvese zvindiri kungozviona nekuti Mwari wakanditsendera ndiwo akandipa nyasha dzekutiwo zvingodaro semuprofita waMwari kutenda Mwari shode matondibetsera munhu waMwari so ndichaita hanzvadzi chandinoita ndezvekuti chii inini ndinotenda kuna Mwari
Mwari wangu wandotenda achaita kuti zvikuendekerei kunyange mbizi nafunga zvitenda. Amen. Bhaibheri shoko raMwari mukaverenga kuna Isaiah chapter number Jeremiah chapter number 32 verse 27. Rinoti tarirai ndine Jehovha ishe wenyama yose. Kune here chingandiomera? Andimona. Zvinoti hazvina kuomera Mwari kuti mudzokere kubasa kwenyu. Hazvina kuomera Mwari futi kuti adzorere zvese zvakabewa nemuvengi. Nekuti rinoti iri kuna John 10:10. Muve mbavha inouya kuba, kuuraya nekuparadza. Asi ndakauya kuti ave neupenyu uye hwakawanda. Saka munoreva kuti ndingatozodzokera mumba mangu ndigotozodzokera kubasa kwandaiva munhu waMwari. Kana ini ndikasazvireva izvozvo, shoko raMwari richazvireva. Nekuti ukadzokera kuna Jeremiah iyoyo chapter number 1 verse 12, inoti tarira waona zvakanaka, nekuti ndinosunurira shoko rangu kuti ndirizadzise. Saka zvandakuita panapa, nditenderana nemi. Handizivi kuti muchada kuzora muchiendera mberi kushumira nesu. Asi ndada kusenda kuvimbisa ichinhu ichi chekuti mwedzi uno uchinopera muchadzokera kubasa kwenyu. Ndotenda Mwari shuwa. Mwari vachakusumudzirai zvakabewa nemuvengi vachazvidzosa. Amen. Muchasangana nemurume munotenda Mwari zvechokwadi. Ndinotenda zvechokwadi. Mukadzi aibuda ropa unoti abata nguo yomupendero waJesu. Zvinonzi mudzimai kutenda kwako kwakuponesa. Saka handicharegeri upenyu hwenyu hwakamira so. Imatenda Mwari vanditendera. Regai ndinamata. Ishe wakatendeka muzita raJesu Kristu. Amen. Ndinoregedzera nyasha dzenyu, simba rekudzoreredza, the power of restoration upon this life, to the glory of your name, in the name of Jesus. Amen. Amen. Zvakanaka isi. Mufambire mufambe nerugare mucho sakara zvenyu munhu. Zvakanaka munhu waMwari. Mwari anokuitira zvakanaka. Dai maizowana nguva, maiziva kwatinoshumira. Munoshumira muri kupi munhu waMwari? Toshumira tiri pachikoro apo. Ndopatoenda class number 19 iko tichingotanga kuno kuti asati anichi ndivekupera takabatsirwa nematicha tishandise chikoro cha room number 19 chechi inonzi New Pentecostal Encounter, the Church of God. Totenda munhu waMwari tichashumira tiri pamwe chete. Zvandakutaura zvinogara muchazona zvichiti Mwari achakuita saizvozvo. Mwari akuitire zvakanaka. Motanga nguva icheche? Totangana exactly 9 o'clock makuseni tichipedzana half 1. Alright, munhu waMwari mufambe zvakanaka. Tinodza muchira chiprofita chiripo. Uyai tiri kupei zvinobatika. Tinouya kuzoshumira pamwe chete munhu waMwari. Wazuwai uko. Yewe. Sikai zvenyama. Sikai. Moti ndosvika here nhaye mukwasha? Aiwa, sika zvako. Kana kuipa mati tingataure muri kure ko mukagotyeiko zvenyu? Makati henyu mukwasha? Ndinofara makati. Mukwasha zvandarasikawo nhaye vedu ndarasikawo muno musango mundobvunzawo kunonzi kwavashe ndabakwa nechadzimira ndichambozivi kana kuti ndofamba sei. Mugona matorasika padhuze zvaba hakuzikuri. Nei Mwari wangu. Asi maite nyurombo rakanaka mavhu mangu sangano nemunhu. Ndanguri ndapaza masango ose ndichifamba ndichitsvaka ndabakwa nechadzimira ndichambozivi mukwasha mungandibatsirawo. Aiwa padhuze chaipo. Zvino munoona chadzimira. Kuti mumboti garei mumboti zororei kana rima riya rapera kamozodi zvenyu. Mozopfuura aiwa padhuze ndokuratidza ndokwanisa kutozopinza munjena. Akanga ngokuperekedzai futi. Unenge wandibatsira mwana wamai vangu. Chokwadi mukwasha munenge mandibatsira zvisingabviri. Ndinofudza zvangu zvimombe zvangu zviri paseri apo. Ndakangoti zororei zvangu panapa tichiona kuti zvipfuyo zviri kuchengeteka here izvi. Hai chokwadi. Toda kuchengetedza. Munobva nechekupi? Ini ndabva uko kwaNyautonge uko. Right, kuseri kumakomo uko. Aiwa, pakanaka haisiri munhu zvedu. Saka hakumbochengetedza mazuva zvakanaka zviri kuchikoro isu vakuru ndisitoita basa rekutoteerana nemombe asi kana vazodzokawo kumasikati ukodi zvavo. Taurai zvone moto iri kupiswa nhaye mini vanhu vasina misoro yakwadi. Zvinozofurei mombe idzodzi? Kwakutonetsa kutopisa mafuro acho navanhu pfungwa dzedu hadzina kutombokwana. Ndine nhingiri kakambowo katangoti weki nikambowa kangu apa tingoziva tiri muno musango umu kuti zvinhu zvifambe. Chizvi nhaye mukwasha? Kungofamba wakagadzirira. Zhizha kuri kuchiri nezhizha kwedu ko chaoma hakusisina uko. Aiwa chichiripo. Nyoro ndega wewo. Kwedu chaoma uko. Notunzungu tokona kungoti mumvura mvura mwana kufamba kana dima rapera here. Maita zvikuru. Ndanguri ndapaza masango uko.
aiwa zvamatodai matosvika apa padhuze ndandikambotanga nemvura mukwasha ndaomegwa nokufamba akaiwa iripo zvamwazvonyu aiwa ndozvaendapo muna ungarasika mudunhu rine vanhu haungatamburi vanhu varimo zvigoni ungobatsira isi pamwe richadari kuone kwenyu kukugo kuti unowana ichokwadi ichocho chamunotaura upo kusvikira saka imi ndi munoti wavani konhai mukwasha ini ndinoitwa syndicate syndicate vasyndicate vana syndicate vaive kwa uyu unoyaniko uyu ndinovaziva mani vana syndicate vamunotaurei aiwa ndini ndega ndine zita iroro muno munharaunda munomu hakuna kana umwe handi munotonga vana sabhuku ndimi vana sabhuku kaini ndini muzukuru wasabhuku ndovaziva tinovaziva tinoti vati vana sekuru saka zvatonaka kwese bagwa muri kugura kwedu chaoma chambochizivi kuno chiri kwezvo chimwe kumagadheni chatosvikapo kuti oyeraundi kuno kuibage tete chitorova inenge chiriko mukuta chekudiridzira kai hamuna nechekumhiri uko kuti zvino kuriko kune doro hakuomi tinorima ungodiridzawo zvishoma chikangomera sekwana chirumanzuko kwana chirumanzuko kune matoro asingaomi chinenge chiriko iro zvatonakawo kana iro zvanjira zvino pedyo nemunhu zvinobva atofamba acho chikafu chinonaka makawanda aiwa pashe padhushe chaizvo hava munosvika manje manje munenge mabatsira zvikuru kwazvo pakanaka kana vanditumawo nekuti mashura chaiwo zvinowanikwa kana yesu mudunhu medu chamba tinotomborasvikawo ungotodzunga ire so ototendera musoro somunhu ari kutsvakawowa asi zvinoitika zvasa kana munzvimbo mune vanhu rimaro rikatopera wotoziva kutoti muri kufamba ndakadani chokwadi papo rekeni nechishanu akomba wakagadzira ko usayuka unokuona kanjiva horova pakaitiwo kana kashuruwo kana katsindi katswetswodiyo wotemo zvotofamba zvakanaka kutozvimba zvangu zvangonditiziva hamino kuti zvounowo chii zvikatera pamungadzingasa zvishuro zvotofamba zvakanaka hangofamba ko munhurume kahungofamba usina chaunacho yawa ndo mushando watinenge tinawo iwoyo mukwasha saka tikaramba takatigara papa vanhu ava vanotozoti izvo munhu uchadzoka uchadii matisundaidza ndifambe kuziva tosati ranyanyisa zuva ratine harina kumira mushe kurasika kunowanika iwa ndokuperekedzai chirongoti mimi kurasika kwenyu kuko kuti kurasika kuri kwega uku ndokunonzi kurasika kwamwari chaiko ndekwedenga chaiko chokwadere chaiko kurasika kwamwari ndezvamwari izvozvi chaizvo inyaya chete yekungoti vanhu hatinzwisisi kuti kana mwari vakuita zvinhu zvavanozviita sei asi mwari vanokubata kuoko kwakasiyana nekwekufunga kwenyama ngokuti jehovha vangu vangoti vatisanganise inini nemi kuti vadi pave nemukano kuti titaurirane nyaya yerudo nekutowirirana chaiko nyaya yerudo chaiko nyaya yerudo yangu nemi hongu asi mukwasha akaima chakaipa chii jaya rakasvika sezvandakaita ine mitsva rakadenga yomukadzi yakadai pane chii chinokonesa ipapa vanhu vakuchikwai madhiyo akatumwa uko kundonda netsamba kwashe wasvika warashika wawana mukomana waifudza mombe watodanana nemukomana waifudza mombe chaiko kondokusanganiswa kwatinoita nedenga vamwe vanodanana kuzvigayo vamwe kuchikuru vamwe kuchipatara chaiko kana pamariro chaipo vanodanana vanhu saka sidanana kumombe kuchakaipa chii ndozvazvitori zvati handimboni paine kana yakwira mutarara nguru akaita siwo ungafunduka izvozvo saka zvafamba kanyata hatisi amen unaisha mari ungaremerwe chete nekungondudza kuti sindiketi ndakuda hangu zvimwe zvotopfuura asitaurako nezhezha iro tinongozvidlira zhezha kuno maguta ariko ane vana wake vaviri todanana hako nchandoda munhu ungokwanisa kuchengeta vana vangu kwatowa kuti madhiyo akanyengwa ukoko kune mukomana unofudza mombe haana kana zvanoitirwa nemukomana zviripiko isu tofudza ndedzemba medu kakusi kushandawo ndiza baba angu isi ataurainiwo pano ndori nedzangu pamambo idzodzo saka
Andione pane chakaipa zvangu ukamuri kufuga kana kuora asi nezviri pasi pemayangu ndadii Matau. ndakuudzayo Aiwa hazvina kushata syndicate nyaya yako yawataura ndinoigamuchira. zvaita Aiwa. Nyaya yako yawataura ndinoigamuchira. kana pakadaro pakanakisisa chose Hai chokwadi. aiwa hapana kuipa inikona mangu kuti mazorora zvadii zvaita unogona zvenyu kufamba kusvika pashapo ndomboona kuti mombe dzangu dzadii dzamira seyavo ndinogona kuteera nenzira yakatosangana murudzi muno zvinenge zviri right. Ndakutama batsira zvisingabviri. aiwa chokwadi ko ndozvasvitika upenyu kubatsirana Ende sesu vemazino ndochinonyatsoita chidzadza chaicho. mamasangana nechiteteka Chitete chidzadza chaicho. Mazino ekukuku achatsenga here? Anogogwadza. Mamwe akabviswa. Angowo mavende. ngoti nomazofamba nguva kwadziya nohamai kuti vachangamiri vacho nahamowani vafamba-fambawo here pose zvozvara Hatiziva wanditumawo ndikungoenda. Denda kutosvika kare zvinonyaya chadzimira ichocho. aiwa asi munovawana aiwa Saka indiregai nditekaireni munhu wacho. aiwa zvakanaka ko mamadiko kunokoreka dzimwe mufambe muchidzama mukangosvika Handi munotevera ndongosenga zvine bepa hangu ndofamba ndichizvilira. Mwe ndonopa vana. chipa chana chabva chadambuka Chabva chabvaruka. Haiwa. munogona kungosenga zvenyu zikakwajira shiu izailabaizondotola Womotora idzodzo. aiwa idzodzo senga zvenyu Panoyambukika here apa kudai? pane mugwagwa uri paseri pemunzwa apo Ndinopinda nepane mharuri apa. pane mugwagwa uri pamberi pamotofamba inini ndine ndiri pachinzvimbo icho zviri pamunongodzoka apo kapo tofambidzana zvedu ita kuti mombe dzangu ndidziise pakanaka Zvakanakai. chokwadi aiwa mufambe mushe shuwa Ende Mwari anongoita zvinhu zvinoshamisa. Mwari navadzimu. apa ndazopinda fanhu zvimareno yandiseka kuti ye dzongorambwa chichichichi zvangu zvachi bebi ndoparipo wakuona kuti ndopane kamvuri karipopo usakwara no patine place veripopi zvese zvindotyora don't worry tasirira ndichida kuti ukwara ndopinda mawani ndongobwekana. You know that guy anonzi syndicate. keke kanongota senge kanorwara nebrain Anongoti akasangana nenototi neni but nozva animborina nenyaya dzakawanda saka handizivi. ari kunetsa ari kuda Handizivi but ndoni sekudaro because kangosangana ngada ngotaura neni. iwa unambomudere pamwe ambodanana kazvidzikana Asi unonditi asachinditya nani uya bebi kuzvorambika agana. aiwa don't worry tichatikadzirisa kanzi toita sei nhasi timboswera kati chimbotsvaga pane tunzvimbo twakangonaka nhasi Kunokurit kunotonhorera manje. kutonherera nditi tasuti tusine kumvura ona kwangonaka pangoti kune mvura kunongotonhorera zvingotozonyanyopisa Ngotanga talera. serious baby ndotaura chokwadi pane tuswere chichwa nemvura baby tichwashota just look your skin sha ukazotsva nezuva manje hazvizobudi manje Anozobodi. waita black apaine vanhu vachizati nekamukeda kangu serious baby azati nekamukeda kangu saka akazotsva nezuva ndopanenge wakuzotorwa kana nawo ipapo because memakuenderana Anobohwa mukomana handitombodi kana tomboona mukati meupenyu hwavo. but tozvigadzirisa panichangomutsipa aona ngoti yengangoregedza ngoitawo zvisina basa Ukatomboona utomurova because shainemmbiri wandokuita sha ukazotorwa nechimunhu icho chiya akandega ndonyarira kupi tione zvandiri zvinezvi ndonyarira kupi una kusketi nge yasviba panapa manje. tondowari mani unozobhisa baby ene tichakagara tondowari uzobhisa
tariro ndeipi manje saka iwewe sakorora kuti iwewe wakaramba inini nekuda kwemukomana Syndicate ndakakuudza kuti siyanane ndiri kutaura iwe chiri kunetsa chiwe ne shamarika iwewe hausiwe muarea munomu ende zvemunhu hautombozvizivi zvatinenge tichiita nemusikana wekusipo hautombozviziva handiti saka iwe rora kuti wakatona wangu uyu akatobisa nhumbu yangu ende atoziva kuti iwewe kandiwe wakatokonzeresa kuti abvise nhumbu yangu munhu iyeye pamusoro pazvobva andiramba futi is it true anozviziva kuda kuramba dema chete nekungoti iwe uripo but anotozviziva unofunga kuti ndizere rangu taipi yangu ndinganyepe nini nezvandiri izvozvizvi inini unga ndinganyepe nini nezonditarisa nini ari kundinebera saka ungaidondivhara kapangu tinee tinaye munhu wedu uyu nekutongoshamisiko Syndicate ndakakuudza inhema here ari kundinyebera talent some believers akutaura this guy is crazy shamwari so no tinomuziva uyu kunze nemukati zvese tomuziva tariro akundinyeberera kana iwe akundinyebera ndikubhilivha sei wambondiudza pamwe wangachitondivhara iwe ndiri musikana wako ungabhiliva this guy nyatsomutarira chokwadi ndeverudzi rwedhorobha ka pamwe wakatovhagwa iwewe hapeni hako nyebera plus newo kamufesi wangu ka wakambondona kana newo muchidho wangu dai uchitwoka ukapindawo muarea ine vanhu so handiti wombonzwokawo mafesi emoti zvinhu zvakamira sei nekuti ukangosvikowira semawiriro awoitai amen unotichengetera vana hako toziva tovatora vakuru haikana problem amen indai ari kundinyebera ari kundinyebera tarisa ureti pamwe chokwadi adzisi chokwadi amunitanichingokudza kuti this pamwendivhara ndichikuvhara aiwa pamwe kawendivhara katisaunosazingoda iwe wega and then uenda uchida kubhiliva aiwa shaya chiini wewe ndochitaura kunani ureti onesanozviziva kumunogoita noizi musango makadai kochi anondivhara uyu musikana uyu kubva kwazei nyepera kwaichii apa kusvika munhu aritaura tanzi akatobvisa nhumbu kwaakabvisa nhumbu ndeuyu yako aiwa yemukomana wacho abva panapa uye muchinda nonsyndicate no mukomana wangu ane problem one yekuti uyo mukomana angagara achindida asi handinambomuda saka iye abhiliva kuti zvenhumbu zvaari kutaura zvandisingambozivi handinambogari ndamboita mwana pachine indozviziva sei 10 kwatete aiwa kwatete mirai ndo nyaya duku dzatinogona kugadzirisa idzi apa hapana kana nyaya dika inyaya duku iyi munganetsatana chipa kana ndichikudza kuti handina kana sina hana wechindimbonzwa taurai tenso ini nyaya ndoda kumboziva ndiri kuti iwe unobva kupiwe imi maudaziva kwandinobva mira ndinoda kugadzirisa nyaya yako handiti indinoda kugadzirisa nyaya yako ndoda kubvunza iwe unobva kupi inini kwandinobva matimoda kugadzisa nyaya imi ingogadzisai nyaya andi nyaya inobvera nekumavambo here andi zvinhu zvinotanga nekufoundation apa mukubvunza kumusha kwangu here kana kwawabva kwandabva iwe ini kwandabva muna basa nako muda zoniteere kwazvamudaita iwewe kana ukaramba kutaura kwawabva handiti isusu kunoku kunzvimbo kwedu kunoku tine matongero atoita munzvimbo dzedu handiti kana indikaona iwe uchinetsana nemwana uyu handiti ini mwana uyu ndoziva kwaanobva handiti muno mudondo handiwozivi zvazvoguma zvaita handiti saka indabvunza kuti iwe unobvepi kana iwe usina kutaura kwaunobva usingadi nako handiti nyaya yachona zvainozogona kuita handiti ini ndakutonga nematongero angu andogona indinobva kwangwenya ubva kwangwenya ngwenya uko kumhiri uko ndokwandobva right chinzwa mwana wokumusha handiti isusu tisu vabereki vemuno handiti ava vana vedu ava iwewe unoreva here kuti kubva kwose uko kwawabva uko hakuna vasikana kwose uko uchivinga kuzoti mwana uyu nhumbu wati unoti kwose uko hakuna vasikana uko vasina kana mbobvisa nhumbu ndopakaenda kamwoyo wangu mwoyo wako wakainda handiti asi ndiri kutaura kuti kwose uko kune vasikana uko mwoyo wako iwe woga ndokungozovavarira kuuya kuno kuti uzotivhiringidzira vana ndamuvhiringidza pamwe izvo zvitotaura kwatiri kuita nhumbu yacho inonzi yakabva pamwende yako wakuda kuti takakuvhiringidza mwana womumusha medu isusu hatichazivi zviri kuda kuitika nhumbu handinonzi ndeyasyndicate anozviziva ndiani izvozvo iye handanga akataura muredzi wenhumbu kuti akabvisa nhumbu yayo
kwai nhumbu yakabviswa ndaya syndicate. Hanzi ndeya syndicate. Ataura izvozvo ndimusikana. Mukomana chirowa pasi. Chirowa pasi. Mira ndoenda mira. Hapasina chokumirira. Hapana chokumirira. Usati waenda ndechekudai so. Usango believe munhu wese zvanenge akudza because unotopedza nguva mukomana. Rova pasi. Rova pasi. Rova pasi zvangu. Rova pasi. Rova pasi. Rova pasi. Saka unoreva kuti wangabva kwenyu uko kwangwenya uko kuya kuzotivhiringidzira vana vedu kunoku. Saka nhumbu dzose dziri kuitika muno munzvimbo kai munobva kunzvimbo zvenyu hakuna vakadzi ikoko. Ropa iwe inda iwe inda. Unguru hwenyu hwamunoita muchiitira vana vedu muno mundo hwamunoda kuvhiringidzira vana. Enda taura wakatariswa. Macheda ya mpano wangu tora che. Iwe ndo unonivhiringidza. Tora che. Ha kukuvhiringidza iwe ndirekeze. Kuna vanoenda. Iyo mbosiyane keke yangu. Iyo. Ya nyatochisota mpano wangu. Nyatochisota. Ya nyatadumana. Kudumana. Papa zvoita Twese vana here isu. iyo anondikona sana. Ndakakutuma kuti ndonchera mvura wakapambatika. zvakanaka asimuke chisimuka ubate zvakanaka asimuke aita sei kunelidi chifamba chinge kumadzibaba uko handi kumasuru motaure zvinopera kuna mufundisi vavo mubate zvakanaka mamhepo acho mubate zvakanaka wanonzi tambo newe tambo waita zvinopera mwana mai kutenda kula kumatenda kwako mwana mai Talent. Yoga mkomano wandoda. Mari ndibedzerei. Talent ndiye mkomana wegwa ndinoda. Ende talent uzati anondidawo. Muriite kuti talent adzore moyo wake. No. Chine chida kundidai singado chakanaka wari nipedzerei tekuti mukomana wangu adzoke talent ndomuda Varegedzi. Vaida sei? Vaida sei? Wangodona. Vasiye. Tifamba. Vasiye.
Shamwari yangu ndiye atondidetsera. Anonzani? Anonzi Tambo. Tambo. Bhaibheri rinoti naizvozvo mwanakomana womunhu akaunzwa kuti arwise masimba ose ewakaipa. Mweya yese inorwisa mwana iye nezita raJesu inokutsiura, inokurayira nezita raJesu iko zvino ibuda uende muzita raJesu Kristu akafa akamuka. Siya upenyu hwake, buda usadzoka zvekare. Iwe Satani nemitoro yako yese nemweya yako yese irimo, bvisa zvomakaisa pamwana uyu zvese, mubude mudzokere kwamakabva muzita raJesu. Ndinoregedzera moto womweya mutsvene kubva iko zvino, muviri wose ndichipisa zvakaipa zvese. Mweya yese yerima iri kutsva iko zvino nezita raJesu Kristu. Gamuchira moto, itsva uende muzita raJesu Kristu. Amen. Muregedzei. Vasumudzei vamiri. Mubatsirei, musumudzei, musachiyadzadzi, mubatei. Muka. Mufundisi ngamaita henyu. Mubatei zvakanaka. Zvanenge atoti. Kuroke. Tambo. Zvatasindara rinoshamisa. Waita hako shamwari shuru. Ndaikuudzai kuti ndamufundisi nezvo Kuenda. zvimatoshinda kumasoro. Tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari. Sister Makadi. Mbabvu dzedu dzotorwadza. Ko muri kubva muchindebe. Handisiziva. Mwari akuitira zvakanaka. Makafirwa naJesu pamuchinjikwa. Bhaibheri roti hakusisina kupomerwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Amen. Jesu wakafa panzvimbo yenyu. Mufundisi maita Zvese basa. zvinokuurai Mwari akusunungurai, masunungurwa naJesu Kristu. Tendai Mwari. Tatambura desi shamwari yangu yandizi kuti ndichaita semufundisi. Mufundisi, Mwari ngakuonere nyasha dzakawanda. Ya, vantu vaziva. Itirwa zvidhafu mufundisi. Ini ndakaunzwa Muitirwa zvidhafu. nokuda kwezvimiro zvakadai kuti vana vaJehovha vasunungurwe kubva kujoko rouranda vaendeswe kuna Mwari wavo kurugare rusingaperi. Handitika? Tinoona matiri pachikoro apa. Chechi yedu inonziyo Pachikoro chei? cheprimary chiraro inonzi New Pentecostal Encounter. Saka mangwana uyaina kuna 9 tine zvikuru zvachida kuita chapesa basa ratisanga tochataura nezvakanaka kuna tinayo nguva panapa panzira tozididi handiti chauya totaputura munhu zvakanaka togamuchira Jesu Kristu. Uri kuzvinzwa Tambo? Sashina mponesi wenyu. Before breakfast teta togesa. Handitika. Totodya Kuita tatopfeka. zvakanaka sister, you are free. Masunungurwa ende masunungurwa zvachose. Ende mwana anga andishungurudza kana iye mwana mufundisi. komana munhu akusunungura mava akasunungurwa zvazviri. Kana wasunungurwa maziro kwazvo. Handina hangu remuromo. Handika. Maita Maita zvakanaka sister. Maita zvakanaka nzvudzi. Inga nyasha dzadzika Mwari shwa kubva unodzira kudenga. zvakanaka. Ndizvo zvinongoita. Ndosaka takauya kuno. Takauya kuno kuzosandura muitiro urikuitwa nevana vevanhu munomu. Vamwe vanoroya, vamwe vanobatisa vanhu zvakaipa, vamwe vanorwisana zvidhoma. Saka izvozvo Ishe wakandituma kuti ndizodzikinura izvozvo muitiro uzvo. Tinamati takasunungura. Simba riri pamuriri iguru mufundisi. Ndasarenda. Naika. Wedenga mukuru. Tinotenda Mwari. Saka Ishe vakuitire zvakanaka, vakuperekedzei vafambe nemi. Tinosangana mangwana. Chande ndisienda kusvitsai kumba. Mvura yatachida kuendera nayo kumadzimba. Muchandepinda ichisiyai ipapo. Ungashayiwa maprevious 1 2 3. Handitomboiti zvemabhuku. Mchinda uyauyaga pandomubata ameni Akubarida kumuwachisa. zvipi abebi ramundorida iwe apa iwe audiwe ere tikayedoponika yakaite meguru ako kakanenge wakapinda mfanana kakatoshaina tauda kutiedza paunotogona zongomuona rimwe zuva famba sei yesika ndimhoresewo mange achida kumhoresa maunopenge ikawanda kumhoresa shamwari kuita seiko newe chiko newe ndoregedza mhoresawo ane basa iro
apa kuti wagara futi nenyaya ana yako basa kwauri asikandira nebasa iwe nyarare iwe ndinyare waigara nenyaya yako ambazati andikonesa nemusikana wangu ere kupi kupi iwe akandikonesa nemusikana wangu mani uyu musikana wangu uyo ndotonikonesa nemusikana wangu iwe dzikama handidzikami macheda yaya mufana wangu tora cheya iwe ndototonivhiringidza tora nemusikana cheya wangu hakukuvhiringidza hakuna vanoenda iyo mbosiyane keke yangu iyo yanyatochisota mufana wangu nyatochisota nhatadhumana tozivana heresu yango muri meri yamenye babana muri mberi kuti mberi pana kuti yamatanga mira famboita sei moro izvenyu tora cheya yedu unotora cheya yedu ndokumbira unotora cheya yedu ndiwo chagara ipapo iwe chamaromaitira kwana kunaka machirangu echi ndotokutaurira saka wakatofara kane zvawakaita chitaura kuti nhumbu yako noti ndeyokuyeriya wangona bedzi ndafamba nhoo chete wakuda kutonditazana basi wangu handinaizvure ndoimba atizivana ndizi ngatizivane indonzi pastadzi ndinotungamira sangano rinonzi New Pentecostal Encounter. Saka andizi ndangona kuti pane kakusamuzisana karipo asi chinhu chowana chandafara ndechiti ndida kugamuchira te manditengera kutaura nemi mesa anditika ndizoye mukomana taurai tidzo tipewo demo yekumba kuti handisi midziyo yekumba inoshandiswa handiti izvo zvinoita nokunzwisa kwangu ndaona kuti pane kusawirana kuripo nekuda kuzokamboitika handiti asi zvakadaro tine dzimwe nzira dzokutigadzirisana kunyange takatadzirana nditi uyu akanditorera mari yangu uyu akarova mwana wangu uyu akaita sokaisa nditi tine dzimwe nzira dzatinogona kudi kugadzirisa tisingashandisi dzimwe nzira dzinogona kukonzera futi rimwe dambudziko pasoro perimwe dambudziko ndinzwana hatitori dambudziko tichigadzira futi rimwe dambudziko zvakafanira toda kuti toona gomba risega tichere gomba iri tivhare rimwe gomba tiri kuwedza futi makomba ari kuramba achiwedza handiti imi mandi makaroora kare uyu munhu akandikanganisa musikana wangu ndonyaya iripo ndonyaya yekunetsa nyaya iri kunetsa ndiri kuindisa zvatiri kutaura ndezvekuti chidai kunyange zvakadaro iwewe uyu ihama yako uyu ihama yako uyu sezvatinongori tese tiri hama nehama ndizi zvatinoita hatinoziva kuti kunyange iwewo pane imwe nguva hauna kutadzira uyu asi unomwe munhu wakutombotadzira kumashure uko pamusoro pezvo tese takatadzira Mwari. Shoko raMwari rotanzi vese vakatadza uye vakatadza kusvika pakubwinya kwaJehovha. Asi zvakadaro Mwari havanongotisiya takadaro. Vanoita imwe nzira futi yekuti yananisa ivo nesu kuti dzoke pamberi pavo mukubwinya kwavo ndizi. Bhuku raIsaiah chapter number 1 verse ya 18 inoti chiuyai zvinotitaurirani kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka semuti mushava. Amen. Ndichazvichenesa zvive semazaya echando. Amen. Amen. Kunyange kunyange amurespect mfundisi zvakaita sei handiti zvichirata kuti anogona kunga akatobaya mai vako nebanga hamuna mati mukomamira kunyange iwonda uyu akauya akaba mombe yakwenyu akanotengesa akadya mari kati akaita sei handiti mukatadza kurima gore iroro asi still ukamuregerera Mwari wokudenga unokuregerera roti chishoko raMwari kuna Mateo chapter number 6. Amen pastor. Asi ini matu uyu hama yangu. Ini uyu andinao kamba nayo. Indinobva kwanyautonge uyu handizi kuti anobva kwagona ng'ombe. Zvandiri kutaridza kuti chii chinotibatanidza iropa raJesu Kristu akatifira pamuchinjikwa. Anonzi iye wakafira zvivi zvedu tese kuti tichiyanana. Iwo indobva kwanyautonge unobva kwagona ng'ombe. Kwanyautonga nditi sezvawakaita iwo nehanzvadzi yako waunotevera kuti anokutevera nonyina wako handiti munogovana ropa rababa venyu ndopakuti mona mai vako asi chakutibatanidza tive hama nehama tese handiti kune ropa rinokosha ropa rinodarika rikwagona ng'ombe nerekwanyautongi nerekwedu kwatinobvawo tine madzina atakakura takabata tiri asi chinotibatidza chinhu chimwe chete rinonzi ropa raJesu Kristu rinorindo rakapinda mauri
kuti kunyange wakatadza iroro rinokugezesa. Kunyange iwewe ndandisingakuzivi, asi nekuda kuti Ishe wangu Jesu Kristu wandinoshumira wakakufira uye ndiye Mwari wako, neno ndiye Mwari wangu. Saka tese tava vana vemunhu mumwe, tava mhuri imwe chete, mhuri yedenga muna Jesu Kristu. Handi munopona. Saka nhasi unokona une zvawakatadza zvawakamboita riya gore ndisi. Bhaibheri rotanzi itiregerere kudarika kodo sokuregera kwatinoita avo vanotitadzira. Uyu ndandisati uyu akakutadzira. Zvino kuti iwewo Mwari ngakuregerewo, chitanga wagona kuregera uyu waunoona akakutadzira pano. Paunoenda mimbeko yekunonyengetera kuti Ishe ndiregererei, Mwari vanokurumidza kuranga zvino, asi nekuda kuti ukaregerera wanga ane makanaye naiwe unokuregerera. Zvino kana ukasaregerera hama yako iyi ukaigarisa pasanzu remunzwa, kuJesu zvivi zvakakuregerera uchati chionazvo. Handizvizivi, nanambozviona zvivi zvake zvakandiregera. Right. Shimira unzi mukoma wangu ita tiende kumba. Mira ndokumbira mutaura nemukambo kadiki. Mutoti nonokera tine kwatanchitoa. Akamushamizira. Mira. Munhu sezvaakabarwa. Iye tine zodzo. Munhu sezvaakabarwa. Inzwa mukomana. Munhu sezvaakabarwa. Unobarwa nekuda kwomukadzi nemurume. Saka chikonzero ichocho kana munhu asati agamuchira Jesu saIshe namuponesi wake, akabhabhatidzwa nemvura inomirira kufa nokuvigwa kwaJesu Kristu nokumuka upenyu hutsva muna Jesu Kristu, kunenge kuchinzi munhu iyeye anotadza nekuda kwechivi chaAdhamu. Hanjewe. Handinonzwa tifaredzigwa zvebhaibheri sina basa, munhu akandisa sina basa Ah, uyu ndiwe ndongoda zvo. Hanzokeri sura sechimaherana. Uyu ndokuramba ndinayo. Chinzwa ya Nerewo munhu waMwari ari pano. Kuna matikani kunoku. Ndo zvazvinoita. Kutakawo chechi muna matemi. Kunyange nepanguva yaNoa. Hamuna kugamuchira Jesu. Kunyange nepanguva yaNoa vakanga vachiita zvimwezvo. Saka kuna vanhu vanodanana. Kune vakagamuchira nevakaramba. Naizvozvo imi ndatendawo nekundipa nguva kwamaita uye nekundigamuchira kwamaita. Mabatsira henyu zvigeza mugoveresvo ndokuchechi zvitongosanganawo nazvo ipapo. Inonzi New Pentecostal Encounter. Tinobatira tiri kunonzi kuAthelon. Tichasvikako mabatsira munhu waMwari. Ndingafara chose. Tinozvino taigona kuti tiiona nesei kuti inini ndigozoya ndokutorai ndouya nemi kusondo tobata hamwe chete Ishe vachitira zvakanaka. Haisi munotivinga pamacheke ndumba ndopatinogara. Pamagrosa. Magrosa pamacheke ndumba ipo paya. Asi kana maisununguka mukandisiyirewo zvinyu asi kuti mwandipa nhamba munenge magona. Dzangu i07. Kana please go. Pesa please go. Mukasa ndinofona. Dzangu i0775 344 839. Mungoti Pastor D. Pastor D. Zvakanaka munhu waMwari. Nokuti ndandotokanganiswa kutofambidzana nechi. Aiwa, imbenyuro pafadzi. Zvino mukasatoita mukadoya kunyeshika tochikuchatisai zvakanaka. Mopinda muwanano inopupurwa nedenga kunzi ava ira varoorana zvepamutemo. Pedzezvo makutoshumira. Tinouya munhu waMwari. Mati munonzi mukomana? Kutoratidza kuti mukoma syndicate. Saka tateve syndicate kuna Jesu andimoziona. Sisa ndoti munonzi sister. Ini ndinoitwa zvangu madhuve. Omota madhuve. Hau kuya muone mangi naye sisi madhuve. Mai vangu ndidhuve saka mondo wena mai saka iwa ndingafara chose Mwari ungotere zvakanaka. Ani zvanga zvochitika zvitoratidza kubata kwawakaita chaiko izvi. chokwadi mweya usina unofamba. Mweya isingatombodi wananu. Mwari vakuitire zvakanaka hama dzangu. Whatever, remember.